for tuning into Zim News Beat TV. We have come here. It's Zulumen. Ndigayangana mabasi uyo mutsikana atafida bwino ukamuyangana mundu wabwino atekana kupita pamhasa changuranyi ayamba kuchoka muropa chali chichitika azikasekurunda kacherechedza musikana akamira apa nemurume wake mwana akaberekwa kwazvo anotoyeveza zvekutoti dai ari mukadzi wako unotozwa tofadzikana naye chaizvo asi ane dambudziko riri kurarama richiteverana naye paupenyu. Musikana yanzu ane dambudziko rekuti anosvika imwe nguva yekuti bonde nemurume wake harifadze mukati memba. Vakaita bonde anosvika nguva imwe kuti anotanga kuenda kunguva dzichimaka. Hanzi uri kurinzere shoko rangu. Akamanikizira kuyamba kuchoka tumatsi tobvebara ondachita parafiti. Hanzi vakaramba vachimanikidzira anopedzisira asvika nguva yekubudisa mvura dzine mweya wakashata kudai. Mubabara. Hai muri kurinzere dai ndikutsana kuti pana. Zvakanaka. Hanzi ndaona dambudziko renyu vazukuru para Grace strovera venju. Paruda anenge achiturukira atenzi awo achiturukira. Makule. Pakuti anoturukira. English kana Zulu ndeye. Aripo maZulu. Achinzwa shona achizoturukira. Ozvese zvataura zvino. Ya mudzimai wacho anokwanisa kuturikira vatokomunicate ipapo vanotaura nemasaini kuti itiro atozeva zvakanaka. Apa mabelani? Hanzi saka munonzwanana maona kuti munonzwanana. Apa yangana iwe zungurira musikana. Hanzi musikana kutenderera utariso. Iwe ndikayangana ini. Zungurira pamwe yangana kuno. Tenderera zakati utarire kuno. Yangana kana paurozi wako pakuchesera wako bini. Fuma. Maroro kani. Apa yangana pana musikana wandikuona msvipa musikana nawe mfuira asi munduka muyakana ndititia asi yangana zvinhu zvaichita aifanangana kutopa ngozi kuti imiza kuti ngoza maroro izviita kuchitika ndikayangana mwatanga wemunhu ndikona kunekwa Florence. Hanzi nasekuru ndacherechedza kwazvo muzukuru muroyi wako anokuroya nekukushungurudza nokukonzesa nhamo nematambudziko nditete wako anonzi Florence. Hanzi Florence haana kururama haana kuchena pamberi pako. Ndaona tsoro dzake akadzibvira kare kubvira musi wako kubvisirwa maroro iwewe ndoba akatanga kurwisana pane kurwisana kwamukatoita nejira rako rakatofukana nemurume raida kuba ndo raida kutanga kushandisira pachikwamborume chake cherudzi rwebhodroturwa chaanokuboba nacho. That's One. That's One. Hanzi Florence toita sei naye tomuuraya nekudii naye. Gafe munhu.
Hey, hapo wanu yote murume wacho ari kuti ndinoiziva nyaya yamataura yekuti tetere uyu vari kurwisa imba yake, asi uyu ari kuti kunyange zvazvo ndiri murudzi ndisinganzwanani navo pakutaura kwavo, asi ndikukubira kuti ngaangosiyana nemba yedu chete pasina chinhu zvinomuwira chakaipa. Ndozvaari kukubira ndichakugadzirira mukadzi wako kuti aite zvakanaka, kurera kuti bonde renyu rifambe zvakanaka, nhamo nematambudziko azere mubonde aya apere. hanzi ndafamba kun'anga dzinosvika 3 vachingonditaurira nyaya imwe chete kusvika tazowirana nemukadzi wangu kuti tiende pasekuru tasvo. hanzi zvese zvamataura ndaenda kwese kwanatenderera, ndaedza kubvunza ndikungoudzwa zvakafana zvamangotaura izvozvo, asi kuti vazondibatsira havasi kukwanisa kubatsira. Ndosaka vazouya kupi vazoudzwa kunzi no dambudziko ramenda reiri rinoperera kwasekuru tasvo. Saka uyu ari kutoziva inini sekuru tasvo, kunyange achibva kumhiri ari kukurangarirana. Okay. So, Ganyani iri manjamani. Nekudaro vasukuru, dare renyu ramafambira idare ratoa maoko mangu. Kupona kwenyu kwose kuri maoko mangu, mazvizwa zukuru. So, muzapita kuseri kuti zakonza nganeto muzapita kudaro. Nekudaro ndoda kuti muzoya kuseri kutozokurukurirana mumatare, torapana, togadzirana nhamo dzekupera. Nawo kudana nzere kutanga kana ndayo pavanhu kuti mfumuka yayi. Hanzi musazobatikana kuti mumwe musi dare renyu randapanda pano pachaunga chevanhu kuti mumwe musi ndatitaura kuti mufumuke, kwete asi tiri kufumura mhepo dzakaipa dziri muropa menyu. Hanzi tete Murovenza havaripi? Vanokwanisa here kuya pano? Saka iwo ndikira ava iwo chazviona chada pamurekaona achirasa matako pa. Hanzi cherechedza akoone vachauya pano. So ndokoni mukari pasi muzachemera muzabwera ku. Nekudaro chinogarenyu pasi muchazosevedzwa mouya kuseri kumatare. Murunamiri! Newsbeat TV.
Thank you.
ndiende kure ndinogara kure ndingaite ripizano naize kurutasuka zviri nani ndiende kure ndinogara kure netsinza rangu vanondirangana zviri nani ndiende kure ndingaite ripizano naize kurutasu zviri nani ndiende kure ndinogara kure mangwana mukadzarwara kumba uku zviri nani ndiende kure ndinogara kure mangwana mwana warwara sekuru ona zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndachaya rugare pamba pangu vakomana ona zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndingaite ripizano naize kurutazuka zviri nani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya amai zviri nani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya baba zviri nani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekurutasva ona zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndingaite ripizano naize kurutasva ndayaura zviri nani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakauraya mwana wangu zviri nani ndiende kure ndinogara kure kukudza muzoro sandiko kufunga vakomana zviri nani ndiende kure ndinogara kure hakuna rudzi rusina matare vakomana iyo zviri nani ndiende kure ndinogara kure hakuna dzinza risina zvaro moyo yavo zviri nani ndiende kure ndinogara kure sekuru tatundipaiwa zano ini moyo yavo zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndaita sengaite kuruta zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndoita sengaite kuruta swingu zviri nani ndiende kure ndinogara kure netsinza rangu vanondigara dareni zviri nani ndiende kure ndinogara kure verudzi rwangu vanondirangana ine zviri nani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya mukoma zviri nani ndiende kure ndinogara kure ndoita senaivera soko zviri nani ndiende kure zviri nani ndiende kure vakomana zviri nani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekurutasva zviri nani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekurutasvi zviri nani ndiende kure ndinogara kure yavirambira karingi nemagwenyambira moyo yavo yakaoma zviri nani ndiende kure ndinogara kure yarovambira karingi nemagwenyambira imi zviri nani ndiende kure ndinogara kure zviri nani ndiende kure vakomana zviri nani ndiende kure zviri nani ndiende kure ndingaite ripizano naize kuruta zvowakomana For these and more stories, tune into Zim News Beat TV. yamazvizva tiri mudumba kachangamire pamwe pacho tiri macheche tsumwa anotandiwa kunotsva moto kuyaura kudai biri naganyire kuziva kuti ndimi dzimwe nezambuko kumushakano wapinda nzara takuitwa diro watura ngoma yachitivhiri ndoti pamusoro wekune vari pano vanoera chavaridzi vedunhu ratigere hopi yemukono ziwewera zena nechikaka mutunu nemago dande mutande rakatandira nyika venhu ndiye magomuhuro bokwasadza dete gobvu rinodzipa vana vane misodzi isingaerere inoteerwa negazi vakapiwa vakadzi munyika yevanjanja yekani waro machangamire ndaisa zvanza ndiri mupwere ini ndoti yekani ndiri gono pano chirandu mushaya chiraswa muchenjero vatu mausina pakaminama
vachirera nherera vanorera nedzevamwe chumba chitete chikobvu chinodzamira dewe tinokaka ngoma nyanga igona ng'ombe ndove todzuriza mumba yakani varo vari pano vaera gumbo madyira pazhe chitowe gona chaurura vari hwiri vari masakadya vari zvomutumbwe gara remasango chipukuro chemafuta vane gidhi riri muura ndoisa zvanza kuna nasoko ukanya vanopona nezvekuba yakani varo ndoisa shonga ndati hekani waro nhai muyera nyati muyera shumba mhondoro nyamuziwa murambi hekani waro kanai machangamira umba vana nyanguru vana nyakwava vechirima nemuromo vechidyiwa neganda ndaisa zvanzaka hekani waro vana dziva vari pano vana masiziva aiwa zvanza ndaisa ndapeta ndodzorera kwamurika sekuru akomana dzova notyora miti vachikanda uko nyamazvizva irina ganyire vari dzine sango vane mutsindo inotekeshera aiwa ndatenda changamira kuvapo pano kwenyu aiwa tinotenda changamira hekani waro pane chowa munhu todzakovera chiri chati bweke chati bhu ekani waro zienda nemudenga pasi rakatya murove ega murandawo vakadzi varume vanorova ndaisa zvanza matabhatiri ndaisa zvanza hongwe chasura chati bweke iri chokwadi vana madyira vagona chioro vana chitova vari wiru vari masakadya vari zvomutumbwe gara remafuta vane chipukuro chemafuta vane gidhi riri muura muropa rinoteuka muganda rine peperetswa nemhepo vechibaya mombe mbudzi ndedzavarombo vane makomano here ndaisa zvanzaka naye ana madyira we ndiri mupwere ndiri muchechi wetsungwa ndirida kutandaniswa kune tsvamoto tikati isaiwa torega kuitwa tiura ngoma yachitivhi iri kuitwa pinda wapinda musha wachitivhi kana varipo nyama zvezva nzou tiriga miti tiriga makono tineisa zvanza changamiro tinoritenda nekuuya kwamakaita pamusoro penyika yezimbabwe aiwaka tiri kusunungurwa changamire kusatenda huroi dzimwe nguva mashoko angatadze kungonosvika patinoda asi mumwoyo pasi pasi tiri kuziva kuti changamire makauya kuzotisunungura naiwaya ndinotenda zvanga Chibaizo,
Yende kwavo. Lero Nasi uno zukuru. zakomeza Zvanakidza. zaida nani Zvaita sei? zakomeza lero kwatu lero tatekadziwa lero taganyari futa nyongo pagari milandu Nina sekutaniita. futa Nina nyongo sekutaniita. pagari milandu Bagari. futa nyongo Futa. pagari milandu Baga. yanu Yanu yanga. futa nyongo Yanu. pagari milandu Bagari. lero Zvanakidza. right apa anango wese chito mawa Vazukuru vangu vose vauya kunobatsirwa. Kubatsira kwandaita nhasi pakwana. Handina matare, handichanoita seri. Mangwana ndo zuva randichaita matare nemi vazukuru. lero Nhasi uno adapita katenga zvitikinyani zvavo vakaenda kunotora zvikwambo zvavo. penango ndanangochosere Zvichibvira ndova ndikaparadzira zvikwambo. ndoti zvikagona zvirikwaza vanhu Nekuti zvakarara pano zvinokwadza vanhu. zvitovea Mazvinzwa?